people. Tina mkumabhenzi vari kunzwa kufara kudada kwacho kune kwakanyanyisa haimbozviona right vana mkumabhenzi vazopedza ring beam yavo. Ring beam iyo iyi ndo imwe yenge yakandimisa kuti ndisaenda kwagutu pandawana gazi papakaii mai vachiva maripila yakuti mapila akanaka akabuda zvakanaka akadii. So there's something chandakanotiisa chakaitwa nasekuru vakandita something chandakafarirawo yokuti handi munoona panoperera zvinhu iri ichi chinoita zvekugadzikira chaita zvekugadzira saka panosara chigepi chinenge chiri apa pakati pepira neichichi. So ivo vasekuru bheni vakabva vatora time yavo vachimuvhara mukuti pasasatadza kuti pane zigepi riripo because zvinova zvakatosiyana. Pira rakamira rega nechinhu chepasi ichocho uye neichi chinozoya chiri chindiro chekuzogadzika pamusoro papati. Temu racho rinotagwa yavo kuti chonzi chindo riri kure nemuromo wangu asi vakazoita kuti vapazare apa. Then chivhuranda chedu chinechi ndo chachadi chasara but mapuranga aya hatisi kumabvisa anosara aripo. Ndo matanda mamwe airehwa kuti chinai munotema nekuti pane kuti munotenga matanda mamwe ekuzongomisa bhozi anozongorashwa futi ndoshaya kuti nhungo dziya ndozozvishandisa pai hamozviona manje ndo zviripo. Saka wachipinda uya nekunoko wopinda nemukati munomu toti yaane shepi imba iyi yaMwari vakanaka zvokwanisi kwendei tochiuya kuno chimunguta vamo zveMwari vakanaka ndo mataiti muyama akuchionekawo kuti mane order zvakufamba sei picture yacho. So I had to stay here kuti ndinyatse kuona kuti ring beam yose ipere kuti wawa not kuti ndiri kutonga vasingagona nasekuru bheni. It's not like that kuti I had to hire mapuranga aya kuvanhu. So now izvozvi I think tatone almost 2 hours ndiri panapa because takamirira kuti auye akolektiwe mapuranga iwayo nokuti takatozotopa because madays atatawirirana nemunhu ye anga adarika hambozviona. So ndozvo zvimwe zvinhu zvokuti kana uri kure manje munhu vanasekubheni vanenge vasingazoti ndoita sei kuti mapuranga ayasvika adzokere. So I had to stay here kugokwe town kuti ndinge ndichipedzerana nevanhu vangu handizodi maproblems mangwana konzi takamba mapuranga akazodii inenge siri homosha yasekuru bheni vanenge vachingomira kuti sister ndoita sei. So ndozvo zvimwe zvinhu zvakandigarisa kunoku instead yokuti ndinde kupi kwagutu pandawana mozviona mukitchen miya kuti yakazobuda uku kupandimo kuona manje ndokwatiri kunoku hani mapabata. Then touya panapa right pamukona pakatange white apa zvandaikuudza kuti some of these people tinetatora kune vamwe vanozvitiva nezvitoma nemafulofa inova nenharo dzimwe dzinonyangadza ungambati vanhu vanasekuru bheni. I remember that day vasati vatotanga kuchita basa one of the guy assistant anga aripo akangomuka akatanga kukwachanura mapuranga zvoita kuti inenge isati yanyatsa kuoma. Vamwe vasati vawirirana navo kuti vabvise iye wobvisa kuti ndiri kuda kuti tikasire kupedza kumanya handi kusvika time hambozviona. Iyi mafudiro yakaita nedzaikasira kubvisiwa pamapuranga zvotoonekwa the difference hanozviona. Saka nenyaya yekuda kumanyamanya iyoyo but this one chiyekera chedu ndochino because indo kitchen achiuya divi rinerachirinei ndo ineri munohirwa macho imomuno. Saka zvandiri kutaura zviya zvakatosiyana nditi ndo munohirwa maro munomu. Saka ndaida kuratidza kuti ring beam yedu iye yakazopera but I don't know kuti kudzimba dzavo zviri compulsory here kuti munhu arove bhimu rinobva apa nditi kundobuda uku. Like I said, it's a big disclaimer. I don't know kuti zviri compulsory here. Inini personally ndakazviadvaiswa naWashington kuti ndizviite hano zvangotirwa yakadai. Saka takarova mudhuri wese kubva kona to kona I think mukati munomu kunzvimbo 3 ndo matakarova mese mune ma230 takarova kubva kufrandi kusvika kupesera kubva kufrandi kusvika kupesera. Like I said kuna vamwe vanogona kuti makazviitirei masingafane kuzviita. I'm not so sure kuti zviri compulsory here kuti munhu wese azviite. Mwainga dangosa lintu up padoorframe chete instead of kurova kubva apo pakona kundobuda kwese uko because maybe ndakwasangoita lintu apo nelintu panapa chete hamozviona. So mumwe anogona kuti aiwa handidi izvozvo kana kuti lintu up handiti mapabata pane doorframe iro nechibhimu chinongobata apa chete hani mazviona manje. But isati nauta seizvozvo takarova kona to kona wese mudhuri ndo zvatikauita except I think inzvimbo 2 handinokuratidza chete pega apa but otherwise mese umu handiti
makarohwa makadai mamwe matanda emunhu atiuda kutodzosera hani mababata apo matanda akajega haasi kubviswa kusvika vatopedza kuvaka mudhuri wese haasi kubvisiwa saka uyu munhu watakahayira matanda ake aripo apa stand aya saka 4 tatikonywa kuti timabvise izvi takatozoti takatoti ndo zvimalintu zvatiri kutaura izvi hamaona kuti vatozokasira kubvisa because muridzi wematanda akumada apa bhozi rinozoiswa pamusoro leta nditi mabvisa vatosvika uku kure apa parinodhwa pasi ndo fanlight door iyi zvandaireva kuti then it I think ndasina kuradzai rakarohwa futi yese kubva apa kusvika kuzasi uko hatiti rakangorohwa yese akabata doframe ichi kanibata doframe ichi chikabva chaita chekera because ndokune matoilets kuya handitika uko kwatiri mukutozviona mukati umu kuti indeyegushe iyi bhimu regushe then iwouya kunoku zvataita kuti saka nepana pakupangarohwa chibhimu futi chakangoreba kudaiwo handika then wouya yanga isati yanyatsa kuti horuno zvai but izvozvi zvinoiradza kuti yanani like I said kuti mapuranga anga ari kuhaya deadline redu ranga riri nhasi takambozama kuextenda saka arida kuhayiwawo nasomeone mapuranga achoni saka tatinonga as long as yangooma ngatichibvisai saka isende kungoita kanosvika apa vakabva vaextenda simbi dzedu kuti dzingosvika uku kwanditi ndo hamene tinoti ichochi chinindu here watochiti chibhimu over but vakangochita chisata chidhoko ndokunosvika kunoku uko tinotsvaka kuti makati akatubuka nooremberera padhuze saka ndinofanira kuti rindikari rindi refuta ribate palungu yes pamuri kuona apapa saka natoga nemi komvura mabhozi matende muri kuvhara apa yaisende kuvhara pamusoro bhozi ndiona kunge iri kupinda mukati imwe inobva kuno kana ikarereka nemhepo yodai ichi chichazobva ichi chimwe futi chibhimu over chavaita chakangoreba futi kudai so asi asachabviswa mapuranga ichochi ichichi vangosiya chakadai saka ndazongokumbirawo munhu wacho kuti ndombirawo kuti ndikozoya nawo ari mumota mangwana iwaya because aona kuti anokwatanuka sekubheri vamboda mabvisa ngati aiwa inozokwatanuka rikaiti kumbiri hamozvona bose takazotopa but deadline ratakawirana ndinhasi ndo chimwe chibhimu over chavakagadzira ichicho apa papapo akauya akanaka akaita kupenya ikonoranguvangura garaji uku ndoi apapa kwavakazenga because panopinda mota 2 apapa ndo imwe tasina kuradzai kuti vakazopabudisa vakapaita then woenda apapo kudai so mozviona mani saapo takutendera kuti tione kuti yakabuda sei ringbim yedu toda kutenda mwari kuti zvakazobuda kuhaya kwatakaita kwakatibatsira as well saka iko zvine zvitakuunza anonzi masisimbai ari kumba mascaffold ndo ateta akuunza ariko kumba andaireva kuti zvinhu ndinenge ndinazvo but kuti project yangu ndakakwanisa kuti gaimboonawo pekugara isa ndatanga kutenga mazimota akakura mota ndikazowana mota yakakura ndika after this ndochitanga kuita sei kuita focus maybe nekusuka abig car ndawana pekugara ndawane kuseka nekutinirwa nevanhu saka izvi mabricks andaikuudzai ayaya vanhu vamwari hamaona kuti kuno kuri kunaya mvura zingambei hazvifufunyuki izvi nyangwe ikanaya sei kwanzwa nekunaya zvitina zvakayakare izvi zvamukuona izvi nyangwe chikadii chadai kuziva kuti zvinogadzirwa nemarasha pane munhu andakaona aikomenda kucomment section pafacebook achiti if I'm brick guys who said kuti imba yefam munhu afana kugara mba yefambrick it's a fabric asi ichi not kuforoma vanoforoma nedhaka but vapedza kuforoma nedhaka vanoshandisa marasha pakudii kuita simbi iyi haitodambu tototema nesando idzi dzapera kutyoka nekusunga idzi right chinorira ngesimbi kutsa manoona kuti ivhu rinotsva pakusvika pakumeota nemarasha kuivhu chidhina chachite chinopedza matraweri totema nesando ndakambosvika mumwe musi vachishaudhana kunzi watora trawo yangu uri kushandisa trawo yangu pakutema kuti bwagabwa kana ukana zvichiti kazhinji kacho zvichifa zvinofa pakudzakiswa vanhu pavanenge vachikanda pepe zvakuda kuzonoita warplate yedu manje after this because we got approved kuti vaende kunext stage that's the good part saka kuzhe uku kwamukona kwakaita sei kwakasemendewa so zvakaita kungoda kusvipa izvizvo neapapo pavaivhara kuti pavaibora saka kavati aiwasiya mazana majepa angu vazimadi hambozviona munhu nebha wangu aripo narasiwo
saka apa tiri kumaketa ringi muchiti tipeiwo mabasa vakatipa mabasa vavai we are here for you guys then kune vaiti chinonivakira jojo tengi iyi shungu dzekuvaka ndiri kutoda kudzita kuti ndiriite but the thing is kana lesepo vari kupedza woplate vanasekuru beni ndo pari kubva padzokera iri jojo tengi kwatiri kurienda kuya handiti saka tichirenda kudero ndakazvitaura kuti ndakadecida kuti tirende efull house so that zvinhu zvangu zvinenge zvine security yakakwana uye hauzonesani nalandlord pamba pavo kuti iwo uri muroja wauya nejojo tengi wokembesa jojo tengi rakwapo wauya nemapuranga ako anenge asara kunoku wokembesa ikoko hamuwirirani obvious uyezve ndikati aiwa kusira pane maroja kunogona kunetsa nenhau yekuti mwo anenge achiuya achitaurawo zvake kutaura kunonetsa kana always try by all means kuavoida mitauro zvinondisevha is almost a year now handamboita maproblems nezvinhu zvakawanda that's the reason why ndaiti kuti ndirivakirire kunogo izvozvo hazvigoni asi ndokunga pandichazisa jiraho ndochikwanisa kuchirivaka then waiti mastenzi akakura i1.3 square meters handinozviona manje saka yaninotangira kuno iyi ndo maki yangu ndo muganhu wangu unoyu amozviona manje pane simbi repa uyu munhu wakatouya achitoisawo ndofunga munebha wangu kuti anyatsa kuona kuti muganhu wedu ugumira because miganhu inonetsa akambouyawo achifunga kuti inini tepi iyi iri mustendi make kunoku yedu isusu kanzuri yedu yekunoku handisati ndasangana nezvinhu zvokuti hanzi panoda kuitwa zvekuita chitsotsi kana kuti zvokuda kuti ihave not yet come across nezvinhu izvozvo kwete kuti nekuti ndiri pafacebook no even I remember pandakaisirwa zvemvura yangu izvi guys ndaitofonyerwa inini nezinwa vacho kuzinwa chiti uye izvozvi uite chakati they call you. I was surprised kuti wow kune nzvimbo dzekuti they call you kuti uya chiuya uite sei zvinhu zvako zvaita chiuya uite kunotora mapepa votokuudza votofonyerana vanotofonyerana ivo kunzi kune munhu ari kuye kwakati ikokoko mubazire so guys like I said it's not because kuti they know me vamwe vacho navatori madhara atovazivi and atozipa mwari pafacebook but ndokuti zvinhu zvavo zvekunoku as far as I'm concerned zviri so straight handina pandakambototambura vanotokudza chinda pashopu yakati wasvika papa pashopu vototi ndanzi nechakati wodzokera unzi right handei kwakachinda kwakati now uchibhuka dheti rekunzi uri kunokonektirwa nhikrini yako kana iye mapesana nemunhu yemunzi right wotofonegwa wanzi muri papakati papi wanzi chaya munditore pandiri papo wouya wotokuitira zvinhu zvako vapedza utoti isusu tapedza nebasa renyu takuinda otorova pasi munhu woinda animozviona saka ndo zvichiri kunoku zvinhu zvavo zviri fair I don't know about other places handizivi right saka ndo apa pane hoko yangu saka uri panapa ndo paunenge uchiona ukoko kusvika ukoko ndo kune kera yachona saka vanenge vachibvunza kuti yakakura sei it's 1300 square meters 1300 square meters ndo yangu kuti saka kunoku pamwe ndichaita zvokugocha I don't know kuda ndichaisa cottage yekuzoisa tenenda I don't know handizivi for the meantime moyo wangu uri kungofunga riro jiraoro akafunga guys now ndakuda kuti chichuza kuti ndoenda chingani kwaGutu Mupandawana I think I'll update you handiti ndokuzaya kuti ndakuna musoro problem iri kuya ndeyekuti ini ndiri kuti variko kwacho akandifonyera I think 3-4 days ago aiti kuri kutonaya zvidhina zvatakapedza kutenga zviya up to now vasati vakwanisa kuzvisenga handimozviona hakusi kuti handisi kuda kuinda ndiri kutoda kutoenda chaizvo but now I don't know ndakungoda kuzvirovera moyo kudombo kuti ndinozvionera ndoga pamhino sefori handiti nekuti vamwe vanogona kufunga kuti vamwe ndakaneglecta sekuru vedu veve handitorina but foni kwaya ndakaudzwa yainzi mvura yekunaya zvitina zvimwe zvacho zvakatosvinga mvura yeko but I think tichangorora moyo kudombo tondozvionera toga sometimes it's good kuinda panzvimbo wega so next week iyoyi I'll be in Gutu Mupandawana handisati ndaziva kuti musi wechingani but sezvo zvandandichitaura kuti the main stage yandanga ndakamirira kuti iyekere ipere yapera woplate haina mhaka iyo ndivochisara vachiita vega ndaenda kune rimwe basa vaya vari kuda kutsipa mabasa comment section please we are waiting in the name of Jesus chokwadi mabasa tomada tipei mabasa vanasaka vheni tiripo tipei mabasa shuwa tioneni mabasa tiripo